asevwa ndo patinoti vakomana uyaiwo nevasikana venyu kuchechi hamudi ndine simbi yangu ndine simbi yangu. Vazhinji vana vamuri kuchengeta havazi venyu makadi mukoma tipo ili makadiwo. Uyu ndiani waminaye? Musikana wangu. Musikana? Makadi asikana? Tiripo makadiwo. Tell right. Udaurora rini? Udaurora musi Thursday. Thursday? Musi 31. Imani munongoombera wemi. Thursday 31. Sei 31 October? Sei uda kuroora 31 October? Ndakatarisa ndikaona kuti tikanopinda muna November haroorwe saragedza ndiroore muna October nekuti vabereki vemusikana wangu vakataura kuti vanenge vasipo muna December. Mutsango uripo manje inini nemi ndoti nandiombere zvokumhanya. Inini still ndiri kuti 31 October i Thursday ndizvo ko wadi kuroora weekend inei because weekend futika wakadi kuroora nezuro because month end ka chikaitika ndezvokuti kubasa kwedu kumari yangu yaifana kunge yakabuda musi weTuesday saka ndakaona kuti kuroora Thursday at least zvinenge zviri nani nekuti ndisati apinda muna November. Okay, amen, ndozvinzwisangu but alright, regaiti mubatsire ndezvinhu zvisiri kundiitira zvakanaka. Pane kapressure kaakapiwa kandisiri kuda. Nai musikana, vabereki vako vari kuti December vanenge vasipo? Wongu vanenge vasipo. Alright musikana, tosa kuno tomboti wabudirira yabviswa mari musi weThursday. Tomboti wabudirira watoroorwa but mbuya uinaye izvozvo haiziya uyu chii chinoitika. Ndeyekukoma neyekumaraini kwedu. Mukoma, nyaya ingoripo ndeyekuti munhu wako uyu kapuresha kawakapiwa aka kekunzi roora zvezvautaura zvokuti November azoroorwa hadzisi pfungwa dzako. Akagara pasi namai vake nanatete uda kupiwa mhuru isere yako. Ndibatsirewo. Iwo wati muridzi wenhumbu ndiani? Mukoma neyekumaraini kwedu. Zvinhu zvacho ndezvekungonyumwa unochipiwa kapuresa kokubvisa mari pamwe pacho nyumwawo kuti wai ndikubva ndadai kuti ndibva ndadai but it's not making sense kuti munhu ari kuti ndoda kuroora iri Thursday. Why?
Andaramba, handazviramba izvozvo. Mama ombera yenyu ndaramba. Hakuna zvakadaro. Mukatoda kutozvitarisisa anenge akatobatsirwa nemari nemusikanonzi taso kuti ubatiswe zvinhu izvi zvako. Inini handijaje vanhu. Kana ida kukondinya nekuroora musi weThursday. Asi nhumbu yanzi haiziriyo. Endai munogara pasi. Abvisa bhashi, Father. Itai kuti vagare pakasiyana. Musikana ngaagare kwake ega. Kana paina aripo ari kudhauta nyaya dzenhumbu, tai line up. Mungagona kumuseka but power rinenge riripo unopedzisira kungotaura chokwadi wega, riri rakanyanyisa. Asevwa ndo patinoti vakomana uyaiwo nevasikana venyu kuchechi hamudi. Ndine simbi yangu, ndine simbi yangu. It's quite disturbing though. But I'm happy. Kuona zvadai vazhinji vana vamuri kuchengeta. Avazi venyu. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday, 3 November 2024. pa Goodness and Mercy Ministries. Pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi. Pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Mwine munhu wa Mwari, Prophet T Freddy. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528094 kana pa 0778 059 270.